ndisekurama ndo akazvara baba wangu ndo pamuchaperiwe pane shopu iyi handiti ndanzwa amai vachidaro makadi vantu tasanganisira vakava nematambudziko amukona vakava nemakukuti vari madii mozi mukazopiwa ango kamba vati Robert aiwa ndo inonzi nhamo handitika yenyu handadzi yakatanga sei kuti unyazonya kuti upenyu hwandakurarama something is wrong. Ndakaberekwa ndi mwana musikana mumba mwakomana 4 ndakarorwa marriage yangu yekutanga musi weroora baba vangu vakanga varambana namai asi musi weroora takavadedza vakaramba kuuya vaigara padhuze nepadhuze nepamba muri makari mutafara zvikangondinetsa ndobva ndaroromba ndaenda vandandogara kumurume 2 years dzichikwana vandadzoka ndiri mwana wangu umwe chete vandagara zvakare 5 years ndobva ndaona zvimwe murume akandiroora ndobva andibvisira zvakare mari baba vana kuuya 2 years dzichikwana vandadzoka kumba pandakazoti panenge pane chirere saka ndakatanga kufamba ndatonzwa ivo unofanirwa uchigara ipapo pamba ona kwaunoenda sababa vangu vasati vatanga kurwara kana vachiri kugara kwavari kugara ikoko ndobva vandidedza kubasa kwavo vaisenza mabhawa farmaketi nemafuta parai ndobva ndaenda svikadza mwana wangu handidi kuti unyanye tamuzivira tokuvakira imba pamba ipapo uchengetedzwa kuva nori pamba wakasununguka saka ina handa kuzvisa mupfungwa nguva iyoyo ndangoti pamukudiwa kwemwana musikana umwe chete zvakare ndichikura sheti yavanenge vakapfeka ndodhirezi rangu kana vaisandishedza nezita rangu rekuti ndina vaingonditi amai asi handa kuzvitora kuzviziva but mukukura nekuzoziva dambudziko kuti rudo rundo rwokubata munhu kungesu ndobva ndakazoziva dambudziko saka ndakatanga kufamba ndichikunzwa kuti vabereki ndakafamba kwakawandisa uchipinge ndakapekesha mapurisa ndakapekesha ndichingonzwa dambudziko riri pavabereki vako dambudziko riri pavabereki vako saka yaisanyavaiti chii ndozvamavara kutaura vaiti chii wakaitwa mukadzi wechikwambo kunzi ugare uri pamba saka kuti ndinyatsoziva kuti ndipo vabereki unoziva kana wakaberekwa namai nababa hauzvifungira vaisambozvifungira nokuti ndaidiwa chandareva ndaiita sei ndaiitirwa mazuva eupenyu hwaitange huri naye saka ndakazoti ndagara ndaenda kubasa ndakanozenza maronda municipality 9 years ndakakwana nditorere post yakanaka basa ngofuma chingonzi basa hapana handopanda kazoya ndine ukasha kuti ndichiziva kuti chii chiri kumboitika muupenyu ndoshaya imba ndoshaya kana basa rinondinyaradza ndopa ndakazotanga manje kuchifamba saka mukufamba kwataitaka taisabata zvemumba mana baba taibata zvikuri ndobva ndazoti mwari chindibatsirai panapa inini ndonzonzi zviri mumba asi havanobatwa ndopa ndakazoti hanzvadzi yangu ihombe nangu rimba medu rakazofa kora 2010 saka akunofa ndo pandakandidedza akauya akati amuchenjeri ini ndatangira zvinhu zvatikuvadza zviri mumba ndishwakabvafa zvongotinetsa pfungwa dzakudya nanga dzakudii saka pane mwe izvozvizvi akutosvika mwedzi musa 7 akafa second born iyeye manje ambazota 3 months idzi akurwara ndopa akazotaura kuti munoziva here kuti amai vedu vanobata-bata zvese ndiri kuzviona zvese zviri kudai saka amai akavadedza tiripo padzamai ndoti ndisiya nditaura ndozoti matondikuvadza kudhara amai muno zvinhu zvine zvaminazvo zvamunofamba nazvo ine zvimukwaimba muno akafaura gumbonisei ngoti fonenguva indina mapictures aipo saka amai ini munoziva kuti ndimakandikuvadza here gumbo mune zvinhu zvine zvandinoita se zvinondidya gumbo iwo sabereka anorambarambara saka aiti akauya kwavari akavakaenda unomona mwana aisara achiita serious vandaenda kuti pano muprofita taingotsvaka kumhanya muupenyu ndomba handiti itai kuti mai venyu nasasvike kumurwere ndotokasvika kumurwere murwere anovaita serious ndomba ndatovaudza fair kuti ndangunyakurwadziwa koko musaende muchinoona murwere anoita sei anofa notaenda kutobhuya kunokubataakuta kundikana nemari ndopa ndakazoti iye manje arwarisa akanga akuona zvese vachiuya achitondifonera kuseni sisi ngasanda kurara gogo vachindidzipa sisi zvadai gogo musaende musadai vakaenda ndinorimemba rimwe zuva ndakasvika achichena ndandisipo
chii sekuru vari tori kumba kuna ana mai abva kumba kwake aidiwo mwana wekufura mwana vese ndoti isusu takakura tiri mhuri yange kabatana iziya umirira mukati medzinza kana huku taiti tikabika huku 13 pieces dzaipinda dzesimpoto huku yapinda isimpoto but vaitosacrifice kuti iwewe ipawo nyama tuyu udye nesupu vaimuda kuti ava manje mai vaida mukomana kumuvhara rudo saka akazoya kati sisi rudo rwangu rwenhasi rwakundendisa mufu mai vaisandida ndokuti zvese zvavakuita ndakuita sei ndakuzviona vaiti vakabata gumbo kudai kana akagara nechironda anenge akaturira naimvara totanga kuti vakutochemamai mama ndisabate gumbo ramakabata saka zvinhu zvamai vedu isusu zvazvamuropa vaigona kuopareta saka totoziva kana vakudaiwo nyange tichiona tv tanongodai vakutonzwa upe vauda kutoshanda basa saka zvavanga vakuopareta zviri muropa saka vakatoda kutoti ndikatoti amudumi mangu amusiraiti vakangosondibata chete kudai mato serious vakabata kana kuti mwana musoro wato serious saka vaifanira kutotaura vari kure kuti urwere husakure kusvika mumhuri takaramba tichingonetsana kusvika uyu ndofunga taivarambidza even ari kuparana tiwagogo musaende tikuchemera kuti ararame tarisaine vana but vakanonditangira kusvika muhospital vanobata tsoka ndomuromo wakapedzera kunditaurira kuchipatara kuti sisina kuenda kuvapedza zvavanga vachida wozi vanga vakungooperaita zvamumaoko kuti ukatsvaira kuti unoti unoona dende kana midzi vakanozvibata mufunga zvikamupinda muropa vaioparita neropa vakabata munhu ndizvozvo vakaita sei ndizvozvo svika tazonzwa kuti mupurwa nenyoka ndopamba tine mugwavha uri pamba avadi nawo kana mwana kutema gwavha chaiwo muchakuverengerwa munhu wozvake kutema gwavha hazvibudi kutafara iko havatodi nawo mugwavha iwowo saka zvakatanga futi kuti pagadzi kuti mugwavha uchiti kana kuti toda kuutema toda kuisa chimwe chinhu papaitaura kuti zvimwe zvese mungaita semugwavha ngo hamuita sei hamutemi svika takazendeta kuvapina kuvafesa feya gogo imimi munovanza isusu tafamba kwakati zvekunzi mune zvakati ndopa vakazotaura kuti aiwa ini nababa venyu takabata tiri vairi divisi redu rekuti tiri nemuzvinchuchuguta ine ndakakudzai mukauya kana pakamunda kari kuti afare zvino zvipi mukatipapera nemasins but one kamunda kadikidiki zvezvo zvekuti gore rino nemvura ina kunaya vana vanodya chibage isakadya kusvika mumwe vamiri vachisaplai kudzimba dzevanawo vese panhamo yanzodzi yamuizvo zvindakagaisa mabhakiti 4 nanhasi munotori nesaga nehafu zvakamira zvakabva pataura ikoo zvokuti vamwe havanotombona kana tsange mpoto asi sitakakwanisa kuita se kudya tichipota ona igogo ndo rinonzi divisiri kuzotai chokwadi mwana wangu takabatana baba wako wakauya nemushonga wakanditoona mainobhiti ndomushonga wanda kuturika mumbo uyu asi nyoka ichapota ichiita sei ichidya saka ndopakabvira mushonga zvinhu zviripo ine zvikuti ndichaziva kuti nyoka iri papi kana kuti mpuhwa uri papi ndenjingo kuzoma movement asi mingi akundapa ndopaseku ndakazoina mugirazi ndokakorwa mutumba hama dzamai dziriwo vane mukoma wavo vakoma wavo vari vese vari pachitumbisa vakaberekwa vari vasikana 5 saka vairi vakashaya iyo vari kugutomba mavo havana mukomana ava iri makambonawo dzere kuti namai tine dambudziko isusu sevana hatina kwanisa kuenda nokuti kumukwidza zvakare vari mutsoro iyoyo saka takangoti zvekumba kwatinei nazvo mushonga wekurimo ndowakonzeresa dambudziko mukati meupenyu hwevana nevazoro kuchaimbiwa ndovavanzi pamupisa machi nofunga vainyara here kuti vana vagondiziva kuti ndozvandiri asi nekuramba tichifamba tichigara napasi tichivapina vakasvika pakubudisa vainyara ende kwese tikafamba navo hamovabata ukafamba vega movabata ivo vakafamba vega mozonzwa nevamwe vanonzi mai venyu vangu vachinzi zvakati vakauya kuti kwese tanziri manzi zvakati kuti vanhu vaiononyeka ndozvaitika tsora yacho nandomafambira aiti tikafamba navo dare ramafambira ivo vainova zvainovanza ivo vakanofamba vega vaibva vanobata isi tikafamba tega tikabata tikafamba pamwe chete akabateka saka makazwa konzvisa sense kuti ngatichifamba izvinizvi takatomboita nguva tichifamba tega
ndomva ivo vaona kuti upenyu seni mwanasikana vaita zvakanaka saka wakatapudzika ikati mamaka handichagona kupa rudo rwandaikupaenda kuti ndiri kutambudzika imba handina vana vangu ndinavo panapa wangu musikana akasvika futi pakuorwa murume akafa ndinai futi panapa imi muchingotarisa muri mairudzi musingagoni kufamba kana kuti mega ndai makafamba tiri vadiki saka ngatichifamba ibva ndaramba musoro vakachema zvishoma ndikati ati ndipo vakaenda kune mapostora ari padhuze neso pavo ndipo vakanonzwa zvese kuti gogo zvinhu zvenyu zvinogara muhandbag handbag isu tikatasani mazuva panoita tinoona panonyoka pamba penyu pane muporo vavachedemubata saka zvishoma postora inobva uya vavashaya nyoka vayakavatiza usaidi munhu vasina simba pavakanobata mahandbag pavakanobata chinhu chakatobunda mahandbag ataiona kugogo nepainobva itobuda zvikanzi akweva undizive rengava nemurume wako toishanda pamwe chete wa ivo ndivaitondibikira waitoita sei saka patakazoona kuti dambudziko remapostora aita vadiki ndo zvakaita toziva kuno saka vakazenge vaakubvuma zvese nezvavakubvuma zvavo zvokuti kubvuma kwavari kuita kubatsirwa kwedambudziko kwangu ndokunovaregerera ini kana chinge ndasunungurwa asi kana asina kusunungurwa handikunoperera nodataura navo nyaya yemurikutaura imwe chete ndinomataura vari kuita ndio vari kutotiwo hazvichabatsiri kuti tirambe tichingoti ini nemurume takabata hongu takabata tichiisina semurume hapasisina ndini ndaamuroyo wacho ndindofanira kutorerera kuvana vangu kuti dambudziko ripere ende vabva vataura tumire kuti mwanangu kurumoti kuruma nechekuchera vana vangu vezera ravo upenyu hwavari kurarama ndikatarisa upenyu hwevana vangu hapana chekufamba vazukuru vangu ndikatarisa upenyu hwavari kurarama nevamwe vezera ravo hapana chekufamba ende zvechokwadi vataura kuti kana kurima kuwedza hanzi ndairima matara aitodonha ekutika mombe hanzi ranga ndinadzo taitoita mukautosukisa mapuretsi saka vatova kuti matoro atakaita rwakabva ruri ruchiva taona vamwe vachirima tikati naiwe murume isu tirikumborima chii asi vamwe varitoze vari kutokunda andipana kuzoti ngatimbonotsvagiwo mushonga kutaze okurima ende mushonga zvichokwatakataze takanopiwa asi hanzi baba vakazoenda kechi 2 ndipo vakanouya nemushonga ivo vakaturika mumba vakati pane nyoka ndina mushonga wokuchengeta pamusha saka pane nyoka ichabuda ichiya chidya here hufu kana chii chinenge chiri kuti mukadendekako asi vari kutaura kuti takasingazivi kuti ndo pazvichazosvika pasara nhasi saka naivo vari kuti ini ndakatozvipira kuti zvitese zvibatwe nyoka iyoyo inonzi iri pamusha zvese izvo ndova kuti zvibatwe but panyaya yemugwavha havana kunge vaitaura imi muchovabvunza vanoti mugwavha uneki havagone kududza pane zvinizvi but kuuda kwavanoita kwafanira kuda kunoita mwana havagone kutidudzira anofunga inhamo yavakangamwa semunhu akukurawo zvakowanda asi dema vafungisa pamwe vaikwanisa kuti ndakasingaizindangoti panyaya yamataura emuzi kutaura maita inyaya imwe chete nematauriro avaita ivo hapana kwavawedzera ende hapana pavasiya ende zvichokwadi kutaura kuti kana muzukuru chaichaenda kamubata achirwara aribvaita wese kana mwana wangu chaiche aitosvika kuti amai muzatindibvozimangondibata chiri ati zvimwe zvai zvaiti kuna kuti ndishamiso kuti kochii ndekuti ndakubata munhu ati zvimwe zvomatsanangura avaita saka aya ndikaitione kuti zvinofamba sei asi ndine zvinhu zvekuti zvinogona kupera tinotenda